Wagwan people, wagwan everyone. Welcome to Zim Reality ITV. Panapa patoita nguwa vilidzo netsvakiridzo. Patinongwavha maletesi patinongwavha dzidziso. Hatingongwavha makuhwa chete asi toda kuti vanhu vadzidze because education is the key. But I have solution because my exams ada kunyorwa muzva 17 ndo bari kutanga. So guys, kana muda kuita ma-revision, muda kuita ma-revision online, pana vasewa atinawo atakuigirai panapa kuti zvikuitire nyore vanonzi sei Mawasa. Mukwanisa kudzidza even pa WhatsApp, mukwanisa kuvatsvaga pa internet wakangonosearcha kuti sei Mawasa unobva waona. Sanze message yanga ichitaurwa naKapfupi ndine mavidhiyo akapfupi kuti muzive kuti mudzidzisi uyu munhu ari legit asi munhu ari kungoda kungobira vanhu mari asi munhu ari pakudzidzisa vanhu kuti vanhu vanga vachiziva. Saka guys, kana uchingoenda mwana wako kana pana vana kufanira vachinyora maexams zvezvizvi, wakaenda painternet, wakaenda paFacebook, paYouTube, wakaenda every kona kwasa kuenda wakanosearcha kuti sei Mawasa unobva waona. Sei Mawasa vanodzidzisa online. Solution yapo vanodzidzisa online, mune muchiita magroups enyu, muchiita malive video enyu, muchicommunicata paWhatsApp, muchidzidziswa marevision achiitwa zvose zvichiitwa. Saka guys, sakwanidze Kapfupi, mobva maona Kapfupi. Uye zvinoda kuona namba dzaseka ndidzo namba dziri pascreen izvo, even pavidhio raKapfupi namba dzavo dziripo. sei Mawasa vanenge varipo vachibatsira vanhu. Oyo very clear uda ende pambi usiri kubata nei Kapfupi. Hai. Chii chisiri kubatika apa Kapfupi? Ne dambudziko. Dambudziko rei? Kutoa chokwadi inini kubva last year. Hapana chandati last term. Hapana chandati sei Mawasa. Yes I. Mwana wese chikoro brain. Through internet, through phone, through WhatsApp. sei Mawasa.